Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Saka pane imwe message iyo yandainge ndakatumidzirwa namukoma vedu kumashure uko zvino ndabva ndazoona kuti sekuru Samaita vainge vatega message iyoyo, ende kune vamwewo vanga vachingouya uko inbox ivo vachitaura kuti mukoma ko sekuru vari kupi zvamunenge matiregerera. Saka mushure mekunge vazonditumidzira message yavanditumidzira ndabva ndangoti regedzai ndingoposta message yavo ivo sekuru Samaita. Saka muteereri iye ainge akatumidzira message akati, mukoma Nashi, iniwo ndine nyaya yangu yandiri kuti munge muchizondiposterawo. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndine vamwe vakadzi vaviri avo vandainge ndichidanana navo, but pavakadzi ava vaviri vandainge ndichidanana navo ndainge ndiine umwewo mukadzi wangu uyo wandinogara naye mumba. Then kusaidi ndaiva nevakadzi vangu vaviri vandainge ndichidanana navo. Pane umwe uyo wandinoshanda naye, then kozoitawo umwe girlfriend vanogarawo kune rimwe location, but kwaanogara hakusi kure stereki neuko kwandinogara. Saka mukoma zvandaiwanzokuita ndezvekuti semunhuwo wekuti kazhinji mabasa angu andinoshanda handiwanzo kugara pamba, tinenge tichingofambawo tichingotenderera tiri mumakantri sevanhuwo vanoitawo mabasa ekuvaka. Saka nguva zhinji ndinenge ndisipo pamba. Zvino mukoma zvandainge ndichiita ndaitiwo kana kuri kunzi ndikaudza mukadzi wangu kuti ndiri kumboendawo kunoshanda ndiri kumakantri, paya pandinenge ndichiti ndichiri kumakantri ndaibva ndazokwira ndobva ndasarudza kuti ndoenda kupi, ndoenda here kumba kwemukadzi uyo wandinoshanda naye iye basa rake ndiri kungoklina kumaoffices, kana kuti ndoenda kune umwe mugirlfriend wangu wechinumber 2. Ndo mashandiro acho andainge ndichiita iwawo, zvekuti ndaikwanisa kutogara kumba kwegirlfriend kana 2 weeks dzose mudzimai wangu achingofungidzira kuti zvimwe kuda baba vainge vari kubasa. Saka mukoma dambudziko iri parakazotanga mushure mekunge vakadzi ava vaviri vandiri kuchita navo vazofind out kuti ndine umwe girlfriend. Saka vakadzi ava vari vaviri vakabva vazotanga kurwidzana, zvekuti mukunorwidzana kwavo ivo vainge vachitoita sekunge vainge vachitoda kutonokuvadza mudzimai wangu. Mushure mekunge ndazovanyengerera vakadzi ava vandainge ndichidanana navo zvinhu zviya mukoma ndo pazvakabva zvazombonyarara, life ikaita sekunge yainge ichingoendeka. Sezvo mukoma inini zvangu handirambi, ndiri munhu wekuti mari zvangu ndinobata, because pakambani ipapo pandinoshanda ndingangoti ndini mukuru. Kana ndichiti ndinoita zvekuvaka handina kana musi wandinombokanya dhaga kana kukwira pamusoro peskafura ndichiti ndinenge ndichiisa chitina pasi, asi ndini ndinenge ndichingokontrola kuti vakomana vanenge vachishanda sei. Saka magirlfriends awa angu ari maviri ndinokwanisa kunyatsokumachengeta mune mazvo. Zvekare nayewo mudzimai wangu iyewo ndinogona kutomuchengeta zvekuti haasati atombonyumwa kuti baba kunze uko kwavanenge vari vanenge vachiita zvechihure, because tine tumwewo tumabhinda uko twatinombogara tichiita inini nemwana wemurungu, zvinhu izvi zvisingazivikanwe nemurungu. Saka mari idzodzo ndinozongoti iye mwana wemurungu instead yekuti ange achindiisira mari idzodzo mukadhi, mari dzacho ndinobva ndaita kuti ange achindipa in cash kana kuti anowanzokuisa mukadhi reshamwari yangu. Then kana ndava kuzoda kuzoshandisa mari dziya, then ndinobva ndazongotora mari iyoyo kuna sawira wangu, because inini neumwe wangu tinokenerana. Zvino vakadzi ava vari vaviri kakurwidzana kwavainge vachiita inhau yekuti vanoziva kuti pandiri pamukoko wemari, ndokusaka vakazongoshingirira kuti vange vachingoziva kuti inini ndine magirlfriends maviri plus mudzimai wangu wekumba. Zvino dambudziko rakazotanga kuitika nderekuti ndainge ndichiti mukoma kana ndikaenda kumba kwegirlfriend uya mukadzi wandinoshanda naye ndaibva ndaona kuti sikarudzi yangu mukoma yairamba kushanda,
asi kana ndikazoenda kune umwe girlfriend uyo wandainge ndichidanana naye anogara kune rimwe location, ndainyatsokuona kuti zvino sabhuku vanonyatsokuita basa ravo mune mazvo. Then kana ndikazodzokerawo kumba kuna vadzimai, zvinhu zvose zvainge zviri mugwara. But dambudziko riya mukoma zvino zvarakazotanga kuita ndezvekuti rainge rava kuroteta, rikati kana nhasi ndikambosangana nedambudziko ndiri koko zvekuti taitotadza kutopedza bonde iro ratinenge tichiita, mune ramangwana pandinenge ndazodzokera kumba ndobva ndaona iri on. Asi nerimwe zuva kana ndiina madhamu tiri mumba, ndaibva ndatoona kuti nhengo yangu yainge ichitoramba kutoshanda zvachose. Zvino mukoma inini ndava kusaspekta kuti pavakadzi ava vose vandiri kusangana navo pabonde panenge pane munhu akandigadzira chete, asi handichazivi kuti ndonyatsokunanga ani, because dambudziko racho riri kuita richiroteta. Dai zvanga zviri kunzi maybe kana ndiine madhamu mumba nhengo yangu inenge ichishanda, ndaikwanisa kuziva kuti ivo madhamu ndo vakandigadzira kuti ndisakwanisa kuzosangana nemagirlfriends angu pabonde. But kunyangwe ndiina madhamu, dzimwe nguva ndinotoona kutoti nhengo yangu inenge ichitoramba kutoshanda, saka ipapo ndatovawo confused. Ndosaka ndauyawo pano ndichiti nhaive dare, hakunawo here munhu akambosangana nematambudziko ekuti akambosungawo nhengo? Kana variko vanogona kusunungura nhengo, please ndibatsireiwo. Ndanzwa nekudyirwa mari paFacebook apa, hapana kana n'anga yandisina kuaprocha, but chandinongoona chandakangoitiswa ndechekuti ndainge ndichingonzi tumidzira mari, then zvinhu zvako zvinobva zvazokufambira mune zvakanaka. But now ndaneta, ndava kungodawo munhu anokwanisa kundibatsirawo, at least kana akandibatsirawo first then ndokwanisawo kuzonge ndichizomutenda munhu iyeye, because kana chiremera chaicho handichitomborina. Apa vakadzi vacho mukoma vese vanoti kana ndiinavo vanogara vachingondidhimanda kuti ko zvamusiri kuda kuita bonde neni, muri kuda kuti ndinge ndichizoita bonde nani? Zviya zvekuti kana munhukadzi kana abata munhu anenge aine mari dzake vanenge vachingoita kakungogodokerana chete. Mudzimai wangu wemumba ndiye asingangozivi chete kuti kunze uko ndine mamwe magirlfriends awo andiri kudanana nawo. Please ndapota ndibatsireiwo seuyo mugirlfriend wangu wekulocation, munhu wekuti ane musoro wakaomarara. Izvezvi anga akatondipa notisi yekuti pamunouya kuno kana ndikangoona chinhu chenyu ichocho chakangoita zirabha chisingashandi tinokonana. Apa munhu anongofarira zveviolence, saka ndatova nekanguva ndichingomuavoida kuti ndisaenda kumba kwake. But the more yandinoramba ndichingomuavoida kuti ndisaenda kumba kwake, ndichitya kuti anokwanisa kuzongoramba ongondinetsera kuti sei chinhu changu chisiri kushanda, then iye nekusanzwisisa kwake tinokwanisa kuzotosvika pakurovana. Saka now akabva mukunditumidzira message achiti iye kana mukaramba kuuya kuno chizivai kuti inini zvandava kuita ndezvekuti ndava kupeka twumabhegi twangu ndobva ndaenda ndobva ndanogara naamai guru. Apa amai guru vainge vachibvirwa mudzimai wangu. Saka zvose izvi mukoma, nyaya dzose dzandakatanga, ndava kutya kuti mudzimai wangu asina kana mhosva ndinokwanisa kuzomupinzawo muna taisi reva. Chimwe zvekare chandava kutya ndechekuti vakadzi ava vandiri kudanana navo kunze, kana paine one wavo anokwanisa akabata mishonga, munhu iyeye ndava kutomutya kuti zvimwe kuda anokwanisa kuzotondikuvadzira mukadzi wangu. Apa iye mudzimai wangu haana kana chaanoziva. Please mukoma ndibatsireiwo. Kana muchida ndichazombozama kukupaiwo rondedzero yekuti inini kuzosvika ndichizoita magirlfriends awa maviri chii chainge chaitika. Hakusi kuti ndainge ndapfurirwa nemari kwete, asi panewo zvimwe zvinhu zvandaipota ndichingosangana nazvo izvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichitora magirlfriends iwawo. Ndainzwawo munyama dzangu kuti ndo zvandainge ndichida, vakadzi vatatu.
Hey vedare, ndo message yabvawo kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma azvo vedu we. Then pane WhatsApp voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna sekuru Samaita. Regai play voice note iroro. Vanovengana nechinzenza, vanovengana nevanhu vanongofamba famba. Vazhinji vamwe vakauya kwandiri vachida kubatsirwa namato emaboyfriends anonyatsoziva kuti muri mumwe munhu. Izvozvozvo takati izvi kwete, regai tiregedze kuita nekuti tinovenga kuparadza chedu kuumba. Nhasi ndauya nenhau iyi, ndine varume vamwe vakaipoya vakaita musikanzwa. Aiwa, ndoti vazukurukadzi nemi vazukurume zvinowanika kukanganisa kwese kuri pavanhu. Hatizokurasa kana uchinge wakanganisa. Nhasi ndirati mumbomira kumhanya-mhanya kumatsisawira kunobatsirwa. Mumboita zvinhu izvozvo zvomuri kumba. Toona kuti hakuna here chingabude uye chingabatsirike. Chinhu chekutanga ndinoda kuti musiye kumhanya-mhanya kuna namarwei nonasisidhori vekunzawa vaunza kusagadzikana nekuparadzwa kwemisha yakawanda. Kuti zvinhu zvenyu zvikufambirei varume, madzimai amugere nawo mudzimba aregedze kunwa misodzi. Asi adadewo nemi sevarume vavo, vasapepereke sevakadzi vasina chinhu. Kupepereka kwemukadzi wako seasina chinhu ndokupeperetswawo kwepfuma yako. Uchaibata asi haingareve chinhu. Ozofungira kuti pandakaregedza kuita zvana marwei mari yakaregedza kushanda. Chakaitika ndechekuti iwo wakaregedza asi mumwoyo zvakanyorwa zvakasungirirwa zvoreva kuti hausati wasunungurwa. Saka pabatisisei ipapo. Rega ndichidzika panyaya yangu yevarume vakachisungwa pabonde. Zvakatoitika, tochiita sei? Chekutanga ndinoti ndisingazive nenzvimbo dzamuri, ndira kubatsira munhu wese nezvaanowana panzvimbo yaari. Chekutanga unotora chiguri chechibage chine buri pakati chiya. Oisa weti yako neipapo uchitaura uchipopota mune zvose. Nhengo yako inodzoka kutanga kushanda zvekare. Kana kuti unokwanisa kutora kuvesa moto uri iwewe, ndiwe unofanira kuuvesa. Hauveserwe moto iwewe nemumwe munhu. Unovesa wega moto. Zviuni zvako unozvitsvaga, utori dzakatsvagwa naadzimai. Unonhonga zviuni zvako zvoveswa, ogara otoita kunge uri kutodziya moto kudai. Moto paunonyatsonyekera kuona kuti moto wakubvira, uchitora sikarudzi yako yechirume iyai, chombo chako chaunoshandisa, uchiita bonyora ratinogara tichiramba gwetengwe kutoita bonyora chaiko chaiko, kutoita bonyora chaiko chaiko kusvikira mbeu yabuda. Mbeu inofanira kubuda ichinoti pfa mumoto, pfa mumoto. Yakaita katatu, unenge wato yakangoita katatu kanoti netse, asi yakaita chero kamwe chete kayaita ikako, unenge wasunungurwa pazvaunenge wakabata. Asi ndinodzokorodza chikuru, siyai zvana marwei, zvinokuinzai mugomba. Kuna chinobatsira marwei. Zvinoti kukupedzera mari, zvekupedza simba, zvekupedza neunhu hwese. Iwe unozongosara wamunhu ari kungofamba asina chireva, asina chiremerera, nekuda kwezvinhu zvisina basa zvinogona kurekedzeswa. Zhinji venyu tachengeteswa dzimhuri dzatisinei nadzo. Handina kuti kana uchinge watora mudzimai ane mwana kana ane vana uregedza kuchengeta, asi tatoti mudzimai tiregedze kubatiswa moto isiri yedu. Miwo madzimai, kana muchinge masangana nehumbarume akakuudza ndine mudzimai wangu, chishingirira zvako zviri nani mushingirire muite vaviri, pane kuti uita mudzimai wekumagurwe anongonochereswa magurwe asingazo monawo rinogara mumba. Hatingaite zvinhu zvakadaro. Zvidzidzei izvozvo. Zvinhu zvenyu zvikuitirei zvakanaka. Ndinotenda.
vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna sekuru Samaita. Aiwa, kune vaya vanga vachiti mukomana achimanyanyisa kuti regerera, ko sekuru Samaita vari kupi? Sekuru Samaita, most of his episodes tichange tichizopostawo kuchakafukidza dzimba matenga ikoko. Asi vedare, please let us talk about this issue in the comment section.